Zvinhu zviri kuitika South Africa atori mahwani ndombonzwa mwanzi South African Health Minister Bans Dog Style during bonde pakaipa but haisiyo nyaya yacho ndiwe panapa vanhu kutaura chokwadi mafiro ari kuinza ari kuita vanhu ari kundivhiringidza brain ende ndiri kuona kuti vanhu vazhinji vari kuitora kunge nyaya diki kana kunge nyaya iri easy but inini manzwiro andiri kuita zvinhu panapa akuti achivhundutsa I think panguva yatasvika inei something must be done ndochokwadi chiri chandiri kunyatsoona panapa right ndikuona pari kunzi about 15 illegal foreigners from Zimbabwe and Mozambique pregnant and others with newborn babies were chased out of a local clinic which had illegal foreigners and no South Africans. Mashoko atiri kutambira panhu pari kudzingwana zvisingaite muzvipatara vamwe uri kunzwa kuti pamwe vazodaiso vamwe vadidi iyo ndichazotaura nezvayo pamberi papapa but for now toda kutangira pane inei timboonesana imwe nyaya zvekare yekuti vazhinji mugare makaziva kuti what exactly is going on. Yes, good evening comrades. Yes. Our late evening updates. Yeah, this is the story that happened in Tembisa police stations, that side of Sangweni area around Tembisa there. They said this guy was arrested by the police. He was a shoemaker. So they take him, then he told them, they asked the police, where is your passport? He said, my passport, I left it at home. So they went to his house. When they reached that site, they find his friend. They also arrested him. So they put him in the van. And they didn't bring the passport. So he asked for a water to drink to the policemen. They say, no, you're gonna drink here when we go there. Okay, they were going. And then he asked his friends, hey, I need water. While in the van. And then by that time, this guy, he died. After he died, this guy, he knocked through the window from the back. He was telling the policeman that, no, the guy is dead. So they reached by the police station. When they reach there, they want to take out the body. He doesn't want to go out. They say until now, the body is still in the van. So a lot of people that side, they went to see. In that side of Tembisa, they went to see it. And the body is still in the van. It doesn't want to come out. So this is what is being said by this man here, speaking in Chichewa. So murikuona that's the situation zvinhu zviri kuitika mungonzani tiri kutakura bepa rako passport yako iri kupi hatisi kuiona kuti atande kudheni unodai so svika unoti aisha guys like I don't even know kuti patasvika apa tochidii manje because nezuro pakambobuda nyaya yekunzi kulindala I know kuti a lot of people were like vamwe vari kuti ndezvekunyeba vamwe ndekuidii nyaya dzakaita sedzidzi padzine dzichibuda kana usina chauri kuziva kana kuti usina ningirikini it's better kunyarara woteerera because especially to those who are in South Africa if you are not in South Africa you have to keep quiet zvamuchose because hauna chaunoziva hauna chaungautaurira about vanhu varimo ndo vanonyazonzwisisa situation because uchadaro kuti aiwa nyaya ndeyekunyeba. How do you feel uchizoona mumwe munhu ari kuchema hama yake achitaura kuti zvinhu izvozvo zvakaitika ndandinokuona so pane imwe zvekare iyo yaya yevanhu 3 pane number yevanhu vanzokafa vanhu vafa vanogona kunge vachidarika 300 so handizivi kuti 300 chete here kana kuti vanhu vakuwedzera namba but I don't think kuti vanhu vari kuwedzera namba but kana chiri chokwadi nhau iri too sensitive zvekuti zviite kuti ngabude paSABC kana paAl Jazeera ndinodaro nokuda kwokuti iri too much sensitive inogona kuita kuti president afuma akadzingwa basa naminister of home affairs inhau yekuti inogona kupindirwa neInternational Amnesty inogona kufuma yakapindirwa nemabhodhisi akawanda madoctors without borders vanogona kuipindira iyoyeye veRed Cross veRed Crescent vanoipindira mahumanitarian organization akawanda anoipindira. It's a very very sensitive issue iyoyeya zvekuti kana chiri chokwadi chatiri kunzwa kuti zvedu vanhu over 300 vafa vanoedza nepo vanogona kutoita
kuitira kuti chokwadi ichocho chisabude. So I think nyaya yemainzwa inenge yakufaitwa. That's why even patakataura nyaya izvikati is very rare. Atori mahwani chacho kuti tonzi even wakubuda munhu uchitaura nyaya iyoyo kana kuti uchireport about the issue zvakazodai zvaitika, you know, it's not that easy. Nyaya dzekungotiwo iwe unozongoonera uri kureka ubva ungotaura kuti inini ndiri kunzwa kuti pari kutaura kuti zvakati. And pane imwe, if you know guys uyu anonzi More Boys Munetsi, the guy weGreat Hope anoita zvemafuneral police, ari kuda achitaura kuti zvoni mamiriro akaita situation dai tambomira kukudza mhuri kana zvichikwanisa kuma public hospitals akusikuita. Nezuro ndakabvisa board yemudzimai akafa akazvitakura akadzingwa kuchipatara. I think you guys, you all know More Boys Munetsi. You know, he's a well-known person, a public figure. We know him. Great Hope, the best funeral police, parlor, whatever. Unkwanisa join uri South Africa. You know him. Ari kubuda to confirm kuti akatonobvisa board yemunhu angafa nepamuviri achinzi angadzingwa muchipatara. Saka situation itoripo izvezvo andori ma1, to be very honest, to those who are in South Africa. I think this advice inofana kutorwa serious. It's better kuti motounganidza zvinhu zvenyu kuti kana waona nhikini yacho yanikina, but now panenge pakutopisa chete kuti if you can't afford kuti uchienda kuma private hospitals kuti unopedzera zvinhu zvako private, I mean unonga utotry kuti utodzoka back home unoita zvinhu zvako, is better pane kuti uende uko, because kwacho maitiriro zvakuitika zvinhu zvika yakutotanga like a death sentence. You know kuti these people they can do anything. And hapana vachitongosiwa vachitongoita get away with it, hapana zvavanombonyanya kuitwa. And now ndiri kuona zvikawanda zvirikutaurwa nevanhu panapa. Ndiri kuona zvakawandisa zviri kutaurwa vanhu pamusoro penhirikini iyoyi. As refugees tinenge tichiti vanhu vakuda zvekushanda, instead vakumitisana kutopfura varidzi venyika yacho. You know, I don't know kuti why ari kutaura zvinhu zvakadai, so vari kuresponda on the issue yataurwa naMunetsi kuti I think it's the best way kana zvichikwanisika kungozvara momboisa muchiisa mabreak. Zvakaoma hazvo murombo kana mupfumi tese tichangofa takangofanana zvakadaro. Vachiri kuda zvekuita vana motonobatsirwa kuZim. Mashoko ari kubva maadvice ari kubva kune vanhu vakawanda. Advice yangu would be, if you find yourself in a situation you're pregnant, just go back home and deliver there. Mashoko ari kubva zvekare kune vamwe zvariro yemaZimbabweans, Malawians, it's too much. I think if you are pregnant, do private things, because public nurses are toxic. Be pregnant at your own risk. Mashoko zvekare atiri kutambira mahospital nemaclinics yave meda. Mashoko mamwe zvekare atiri kutambira panapa. Don't just go kuma hospital ekuma location. Mashoko ari kubva kune vamwe. No, right. Pa the issue yekunzi don't just go kuma hospitals ekuma location. Chinoitika nje kudai so much. Ka nzvimbo dzakadzapedza nemjigara kana dziri padhuze nepadhuze. Ukaenda kusiri yeku location yacho unosvika ubvonze enda dzokera unonyoresa yeku location. That's what they normally do. To those who are in South Africa, those that muno wanotadza kuzvinzwisisa. What they normally do is that vanongokudzwa kuti enda unonyoresa kune iri location yacho iyo. That's what they normally do. Bozi dzimwe dzinenge dziri mune makanaka musuburb unongoti ati ichi ndechekuzonoti kana zvaramba ikoko kuoneka ku location ndo pamunozo transfer muchibva neiko bozi ma location zvine zviri pa next even uri kwakanaka sei mune muri padhuze futi ne location racho andizoziva hangu nema sides munenge muchizogara imeme vanhu maZimbabweans kuti ikoko kunenge kunani zvine zvakamira sei, but ini ndikutaura according mazira andinoito nyaya painenge iri right. True, imbosiyai kutenda varume nemusoro muchizvara kunge mbeva, yet source of income panenge pastorina uri kusango gore mwana. That time baba vanoshanda kuconstruction kwekuti muwinda muno vanombonzi mirai kuuya muri kuzvinyanya sure. Ma advice inangu honestly ndakazvimirira. I cannot advise anyone. I can't advise kuti musazvare chinchi. Ndringoti the situation in South Africa iko zvinezvi yevanhu especially vekunze vanenge kuzvarira muno is very bad. The situation is bad. Zvekuzonzi musazvare musaita sei ma advice enyu amunenge makupana no inini andipo panapa kuadvise munhu kana kuadvise munhu about kuadvise vanhu about nyaya yekuzvara munoita yamunoona inokusunungukirai muri kwamuri kokoko. Inini mugai kunozoti kulienda ari kuti vanhu musazvarire musazvididi I'm just here kungoripota zvinenge zviripo ndozoti zvichabatsira umwe kana kuti zvichadii kune umwe kungoziyisana zvinhu zvinenge zviripo paground. That's all. Kune vanhu vari muSouth Africa zvinoda registerwa company obvavhurwa FNB business account is Bata Education Researcher Owen is the only one anokuvhurira company okuregistera
F&B business account usina work permit kana start permit, it's very possible zvinoita that guy akachimaster anochimhanya that company iyo inonzi education research yabatsira vanhu vakawanda. Vese vamuri kuona vari kuti mpe nezvimota mazimba aya mabank account avari kushandisa kuti varowe mari yekuwanda iyaye akavhurwa nei that guy anonzi Owen, kwete kuti aifambira achienda kwaari vaitofona like zvandoda kuti muite pamunongofona ipa movhurirwa enyu mototorwa company registration, because chinozoita kuti munhu unyazobudirira tender baba ukapuwa zvimatenda zvimasubcontract zvezviya unoona kutosumuka ondozviona. Saka panoverengwa mari dzekuwanda ndoziva kuti vamwe vazhinji munoramba muchingotsikirirwa uchingonzi aiwa iwe chingotera inini kubasa. If you ask those who are in construction anotokuudza kuti uchisvikira murungu anokuudza kuti keshi yese yemari iyo uri kuda 70,000 yoiona kupi udonivakira imba unza account ndingoti se ndingotransfer. Saka iwe ukagara wane account yako zvato easy. Vamwe vanoenda kumabasa esecurity unoziva kuti varungu havape munhu mari mumaoko vanoda kungokusendera maaccount. Saka maaccount ekukumbira aya ndo anoti kuti chiserai nawo because ndinomfeso wangu akazotizwa kusvika ndazoona kuti saka what is the way forward toita sei nekurwadziwa ndopetakazongoti dhuma na Owen, but kuti Owen ari kurejistera vanhu makambani iwayo, ari kurejistera vanhu ma F&B business account iwayo. Saka mubate panhamba dzandatokusirai pascreen.